ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai tichiti mufaro wedu mukuru muri yeZimbabwe kusangana zuva ranhasi. Nhasi ratova rimwe zuva, nhasi rarimwe gore, nhasi dzava dzimwe nguva. Kusangana kwatiri kuita mugore dzva tichitanga tichite makorokoto kamuri yeZimbabwe nekukwanisa kupinda gore ra2023. Kana muri kuona tichiri kutaura tese kudai, aiwa zvinoreva kuti ini ndiri kutaura ndiri mupenyu, imi muri kutoona muri vapenyu. Aiwa zvinofadza muri yeZimbabwe. Nhau yatauya nayo nhasi, ndisati ndataura nezvenhau iyoyo raguzita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndofunga nhasi muri kungotiona takamira musango motoshaya kuziva kuti chii chiri kuitika. Nasahwira wangu vanonzwa mupamombe vandinawo muzuva ranhasi, ndofunga ndogona kuzopiwawo mombe 2 kana 3. Asi nhau yatauya nayo zuva ranhasi ndere Madzungwa. Ndinoziva munotondera paya tiri kuUzumba Maramba Pfungwe, tichikupai nhau yemwana wokugara musango kwe5 days achichengetwa nemakudo. Kana musina kuiona ibvai maitarisa iripo. Aikachengetwa nemakudo for 5 days. Ndo zvakataurwa nemasvikiro, ndo zvakataurwa zvakare nemaprofita. Naizvozvo ndizvo zvatinokwanisa kubvuma nekuti mwana akazowanikwa ari mupenyu. Mubvunzo ukati aidya chii musango, aine zera rake iroro angadai akatofa nenzara. Paya panhau iyoyo takakurukura nenhau yemanyanya. Vanhu vachiti chii chinonzi manyanya. Nhasi tauya neanonzi Madzungwa. KumaNikaland province ndokune wanika zvekudya zvakasiyana siyana zvinowanika musango. Asi handirangarire, handitondere ndichiona Madzungwa kunzvimbo yeManikaland. Asi kuno kuMarch Central kwatiri zuva ranhasi, Mount Darwin ndokwaakazara. Ndisati ndatanga nhau yekuti anocherwa sei, regedzai ndibva ndakupai mifananidzo. Ndichidya Madzungwa makore anokwana kuita 6 apfuura. Ndofunga dumbu iri rangasati rapo semaonero amuri kuita pamufananidzo pari zvino. Ndaisa ndave nedumbu, kuda ndiwo akandipa dumbu Madzungwa iwayaya. Naizvozvo zvinhu zvatane nguva tichidya, takakura tichizvidya, nanhasi tichiri kuzvidya. Saka nhasi unoda kuradzai kuti anocherwa sei, anodyiwa sei. Ndina hangu ndichazipigwa nasahwira wangu tichidya. Imimi zvenyu muchaona kuti vanhu vari kuzipigwa muchitiona. Ndoimba muchafarira chirongwa chatiri kukupai zuva ranhasi. Makadiniko mupamombe? Aiwa indiri nani, ndimi maritanga goredzva. Goredzva taripinda tinovimba nevakatarisa varipindawo zvikaisvonaka. Handitika. Aiwa tinovimba tese tirimo mune rakajeka. Naizvozvo mupamombe ndimi muchandibatsira pano kunge tichichera Madzungwa nekudya. Aiwa tichamadya. Anofanira kurohwa. Tichamadya. Zvemhando yepamusoro. Regedzai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi. Tokumbira kakune minhai mudzimire mabereka ana amutina mpururuka nhai mukanyayo mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu, idzidziso kune vanoteerera, kutoshora unozvivharira. Right, patiri panapa kuda kuchera Mudzungwa unowandiwa ndakabata uyu. Kana uchida kuchera unofanira kutarisa kuti apa nemwe yakawanda here kuzi haucherwe direct nepamusoro. Unochera neparutivi kuitira kuti unongopatika watema chacho chatiri kuda pasi. So kana tichera hatitangire pamusoro, tinotangira pasi parutivi sepapa. Unokwanisa nyongoona ndichichera.
kuzoitoro kana makuchera kana masangana nawo kwamuri ikoko. Patinochera kusvika tabata midzi, totanga kutedza midzi kusvika tasvika pane chidzungwa chatiri kuda. Sekuona kwamuri kuita kamuri yeZimbabwe, uyo mukomana atobata kekutanga kadiki, asi plant imwe chete inenge isina dzungwa rimwe chete, inenge akawanda. Saka naizvozvo achaendera mberi nekutsvaga mamwe madzungwa. Semazira amunoita paya panocherwa mambaira. Ukasangwarira mambaira unogona kuirova nebadza. Ndo semu isemu WhatsApp group mambaira nemadzungwa, nekuti ukasaziva zvakanaka dzungwa rinenge rakangoitawo semambaira. Naizvozvo muri kuona pari kucherwa apa ranga ratotemwa apa, ari kuedza kuti anyasorowana zvakanaka rigobuda zvakanaka. Muchaona kuti masaizi emadzungwa anosiyana, mamwe anenge ari mahombe, mamwe anenge ari madiki, asi ese achibva pasame plant. Maronaka iri rakura kudarika aya ambotorwa. Zvese zviri kubva pa one plant. Zivai kuti maplants aya anongomira ega musango. Ndofunga apa zvakare pane rimwe ratowanikwa iri. Regedzai vambotanga vaunganidza tuone uwandu hwawo. Gwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Gwara reupenyu ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso.
Vamwe vangataure kuti hongu madzungwa anonetsa kuchera, ichokwadi ichocho, kunyanya zvikuru sei kana panzvimbo yauri kuatsvagira paine matombo, zvinonetsa zvichokwadi. Asika hazvienzanika nekurima mumunda, mekuti unotanga waita kuti chirimwa chitange chamera kudaro wozotanga manje kuchiriritira kusvika uzoti wava kukohwa. Apa kungokohwa pausina kurima. Nyadenga ndiye akarima. Ndikuona pamomba uri kakatana nayo, ndofunga mazviona vabva vawana rimwe dzungwa. Asi zvaitika ndezvokuti munguva inei mazhinji acho haasati anyanya kukura nekuti tiri mukutanga kunaya kwemvura. Asiwo aya ndiwo anonaka nekuti anenge asati azara mvura. Nzvimbo ine nematombo. Regai tinovimba vakaramba vachitsvaga vanogona kuzotiwanira mahombe chaiwo chaiwo. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Tokumbira kakumemi naye mdzimire mabereka na mti. Mpururu kana mukanya. Mandibaya. Tokumbira kwarare upenyu. Idzidziso kune vanoterera toshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Takumbira shumba unakanda kutenderere wati pagwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media taking you to another level. Semaonera muri kuitaka muri yeZimbabwe, zvaitika sekwenzekile. Muri kuona ka taanawo madzungwa aya. Saka zvaunochiita manje kwakubvisa apa pashata nekuti patemwa nebadza. Asi kazhinji kacho kana uchinge wapedza kuchera madzungwa unochienda kapa mvura kuitira madhaga aya. Ndofunga muri kuona madhaga acho akati wandei. Saka ndo andoda kuedza kubvisa kuti pasare nzvimbo yakaita sei yakachena chete. Amavhuka handiti tese tiri huruwa tichadzokera muvhu. Ndikuedza kubvisa ivhu kuti apa pakasviba pasare pakachena. Vamwe vangu vakutofamba nebhora. Rikunaka. Ndofunga muchitongona nemufananidzo wacho unogona nguva kutotaridza kunaka kwedzungwa. Pari zvino regedzai katimbonzwa ka nevari kuadya kuti vari kuanzwawo sei. Ndochekutanga. Chechipiri tinzwe kuti ane zvaanobatsira here kwatiri mukurarama kwedu madzungwa iwaya. Asi chekutanga chandoda kuzivisai mhuri yeZimbabwe ndechekuti muti wese kazhinji kacho miti yese iri musango mishonga, asi kuti hatitozive kuti
uyu unorapa zvakati, uyu unorapa zvakati, asi miti yese mishonga. Mimwe mishonga inoshandiswa kuuraya vanhu, mimwe mishonga zvakare inoshandiswa kurapa. Mizhinji yacho inorapa. Varoi chaivo vanoshandisa mishonga inowanika mumasango. Miti iyoyi inowanika mumasango, asi handisi kuti madzungwa. Aiwa, apa madzungwa ndikataura kuti madzungwa anoenda kutonzwa kuda kutomboendera mberi ndichidya. Regedzai timbotaura nehama dzangu dziri panapa. Varume, muchauya mumwe unotaura zita rako, wotitaura nakiro yedzungwa, uye zvoti wakatanga kuadya rini komadzungwa aya. Ndiani akakuzivisa kuti kune chinhu chinonzi dzungwa, uyezve ane zvaanotibatsira here mukurarama kwedu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Inonzi Edu. Ndiri kudya madzungwa. Ndatanga kumadya nhasi asi ndiri kuona dai papa nerimwe badza ndatocherawo mamwe nekuti nakiro yacho ari kuita yakanyanyisa. Yeah. Tinzwewo kune vamwe. Ini ndinonzi last. Madzungwa ndandapedza kumadya kudhara ndazotanga kumadya futi nhasi. Ngazi ari kunaka ende anopedza nyota. Bhozi chakawanda ipo papa imvura inenge irimo mukati. Nimuchindiona kudai tonzi masha wachanakira. Anditi muchiona mchero wamukuona uyu tichidya kudai. Tiraona umira musho makaona chikudya chamaona wavunga kuti zvinouraya hazviurayi. Chinhu chakanyanya sena nacho sidyai muchiziva. Chinhu chamuri kuona ichochi chinonaka kusvika kuzvigunwe chaiko chaicho kunyanzoti mudzungwa uri kunaka. Asi chakaita kuti ndizochifarira kuti ndichidye kusvika pandiri nhasi. Tichikura anambuya vedu aitiudza kuti pane mimwe midzi vachiuyawo nezvinhu zvakaita semadzungwa iwaya, vachitirayirira kuti mudzi wakaita semudzungwa kune vaya vanorwara nemusana, ukaudya unokwanisa kunge uchirikavha nekukasika. Ndinongokurudzirai kuti muenderera mberi nemadzungwa. Mupamombe. Ya. Madzoka. Pakati pekudya madzungwa aya sezvatambotaura pakutanga. Ya, inini ndiriseni madzungwa aya ndakatanga kumadya tichiri kuenda kuchikoro. Muchiti kana mafamba zviya maneta. Techera nezvimiti tisina mapadza. Dziya kuku. Uchinge wadya zvezvo unotombonzwa nyota ichipera. Unowedzera energy. Sezviri ngotaura nevamwesa. Saka ndiro ridzungwa iri. Tinoti kana muchinge mazorwa mumbotirai asi musazodya risiri riro. Semataura ataita kamuri yeZimbabwe ndechekuti tataura isusu kuti mungwarire pamunotema paya, mamwe acho anenge asiri madzungwa. Ndofunga mukatasa mashizha emiti miri semaratidzirwa muri kuita, sumudzaiwe mudzungwa vaone, modzikisa pasi. Right, muri kuona mashizha acho makuru. Aya manje aya haana kuzoita zvekudaro. Uyezve mukazotarisa zvakare paplant seyatiri kukuratidzai iyi, munoona kuti iyi inozopedzisira kuita zvinenge zvibeans like, of which mudzungwa hauite izvozvo. Naizvozvo mungwarire kudya zvisiri izvo muchiti makuchera madzungwa, imimi muchitocherawo dzimwewo poison. Kwarare upenyu topatinoona kana sekuru wetu tirangaridza kudhara. Kana kapedzera wakadya kudhara tichienda kuchikoro kuprimary. Zvadzura. Tazvidya kudhara. Kudhara. Kazhinji kacho kana uchidya dzungwa ka unoridya kusvika chasara chakadai uchi. Imagine from this chunk. Pozopedzera pasara kanhu kakadeso. Imvura yatinenge tichingonwa ichibva ipo papa ende ichinaka zvakare.
zvakaipei kudya mahealth foods atinowana mumasango akafanana nenzimbe. Ukatarisa unogona kuona senzimbe. Madyirwo anoitwa nzimbe futi ndiwo aya ekuti unodya chakakura ka ingangofananidza nenzimbe nekuti unotanga kudya chakakura so wozoita chewing posara after chewing wosarwa nekanhu kakadai so same nenzimbe. Asi nzimbe manje dzakazowanda shuga. Iyi inenge isingaiti unge shuga, inoita unge mvura yekunwa ye, asi ine kamunakiro kayo mvura yacho, haisi just general water. Kune vakambofudza mombe vachiziva kuti magwa anoruma sei uchichera madzungwa. Aiwa tinenge tiri musemu WhatsApp group. Ndorwa kusvika rapera iri. Time unotozvimbira futi. Saka usina kudya uine nzara paya, chinoshanda ichi. Chipedza nzara, chipedza nyota, nekurapa mumwiri. Manzwa kuti hanzi mushonga wemusana. Varume vese vane misana iri kurwadza. ngauye. Muzotiona. Kuno kundowaizeri. Inini ngati madzungwa ndo chimwe chinhu chandambona chichingotengeswa pese pese. Masau tinoona akutengeswa. Zvakawanda wanda zvakutengeswa, asi madzungwa handisana mbona achitengeswa. Apa ndingatoita mari ka. Nekuwanda kwakaita madzungwa iyi. Ndizopedza kurima kane tractor. Uchingofushunura chidya. Happy New Year Zimbabwe. Ndicho kachirongwa chatanga tinacho zuva ranhasi, kucherwa nekudyiwa kwemadzungwa. Madzungwa anobatsira zvakawanda wanda muutano hwedu, kunyangwe zvazvo inini ndisiri munhu uya anonyezwa nezvehealth. Ndofunga mukutoona ndikurwisanawo nedumbu kuti dai rapera iro ndo chinhu chandakazongodzidza chiri kuti hachina kunaka mukurarama kwemunhu. Naizvozvo kamuri yeZimbabwe tanga tichitapirwa nemadzungwa, maona tichadya. Tichakuunzirai zvakare tsombo murambe makatarisira. Tichafamba nawo masango iwaya, ndo panotika Drewmas Media ipapo. Drewmas Media taking you to another level. Rega indiro yanga step kekunyazopinda mukati ma 2023. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.